tauya pano nasi ini ndine mufaro wandinawo ndokuti pese masalutations tinoremekedza vakuru venzvimbo. Asi ndisati ndasvika pakuremekedza vakuru venzvimbo, ndoda kuremekedza muridzi wenyika, Baba vari kumusoro kudenga. We are here because of God the Creator. Akati ndadzima vharuvha unge uri pano. Thank you our Father for the glory. Thank you for the grace. Thank you for continuing to be with us. Thank you our Lord. Ngatirore maoko Mwari wedu. Haisi nyore rujeko mazojeka manje. Ndava kuya kwataida kuendeswa mapurisa namunangagwa tinokutendai nekurambira mukati muchirambira kutite musangano kwa Mucheke kuno kunenge kuri nane than Mucheke Stadium. Thank you munangagwa. Mukoma wangu munangagwa anondinakidza mani. Unoziva kuti anongochunira che. Waiti ndatamba nomwewe wangu wanga abaka zvika ndaakutamba masteps taakunochata. Ndikati wakuchata nechidhori hapana chinobudapo. Waenda kunoita pati yake waidai vadai zvanzi hai watamutorera pati. Chamisa hana ma-MP, Chamisa hana pati. Ndikati handinacho ndisiye ndakadaro. Makumura bhachi rakabvaruka ndotenga dzva reyelo randakufamba naro. Wakuchema manje kwanza hai yasimbisai rovai vanhu. Ndikati inzwa mukoma wangu, chidobi chokurova chaishanda kare. Ike zvino ndikaona kuti wabatwa nedhimoni rokurova, ndichaudza maZimbabweans, nyararai, musaita zvinoitwa, itai zizi, topedzerana naye pa2023. Para 2023 haubudi mukoma, haubudi ndokuudzaini, haubudi. Iye akaudzwa nezuro ndainzwa aitaura netimu yake zvikati takarerwa nhema. Zvikanzi nani? Zvikati nomwe uya aitinoni ndine vanhu. Uya atakasira danga uya. Zvino toda kunotora mapango edu atakamusira. Tione kuti unoigara pai. Unodii danga usina mombe? Mbuzi hadzigari mudanga woye. Shanduka muZimbabwe. Notenda vakuru vemuno Masvingo, madzishe, machief edu atinawo muno Masvingo tine machief 49. Handizovadongonodzi nemazita. Ndichangotenda vana chief Charumbira, vana chief Mukangani, vana Mazungunya, vana Chauke, Iyemi, vana Budzi, vana Nhema, vana Gutu, vana Murinye, vana chief Ziki Marozva Chiwara, vana Chimombe. Muno ndo mune rukuvhute rwangu. Neniwo ndiri mambo zvamunoona ndakadai. Wenyika vakandinyima ndonogara hokumusha. Asi wenyika hachandinyimi nokuti ndakanzi nenyika pinda. Masvingo munoda kundipinde here? Aiwa nakunzwai. Masvingo munoda kundipinde here? Sumudza chaunacho cheyelo. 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 Mapedza masports. Masvingo mapedza masports. Madadisa wedwe. Crowd iri pano. Ndabva ndademba. Mudhara wangu Tsvangirai.
wainzwa kuti Chamisa zonzo moto ndoti ndazvikanza hai zanu yanzwa manje wobvaonza dzakuimba zanu yamira pamuganu kuti pamuganu parari katine tichifarira zvinhu zvedu kurari yedu isakuiwe nezupuko kurari kwedu akuunzwe vanhu nemarori kurari kwedu akubhadharwe vanhu neshuga kurari kwedu akuvimbiswe vanhu mbeu nefertilizer kurari kwedu akunzi uya tizokupai mabhasikoro kurari kwedu kunouya kuzopuwa your key to a new great Zimbabwe. Ndakamuona mukoma nezuro ari kubhinga awine akanokokoroza vanhu vomugokwe zvikanzi handei kubhinga ndonokuadhiresera ikoko asi mukoma muneiti ndo zvimwe zvinoita mvura isanaya unongoita masiramuziso kana uchida kutaura nevanhu vokubhinga enda unotaura navo kana usina vanhu tiudze tokuunganidzira tine mukoma wedu ari kuda kutaura maonekero ake nokuti pake papera wooneka vanhu toenda mberi nenyika. Masvingo oye, musha wemagamba magamba anoti vana mudadirwa zobwo ndo the land of Shebagava ndo kwana Dhaura manzi mushuruku kwana Tongogara vana meya urimbo koiye tungamirai koiye mdhara muzenda dewanga uri mpenyu waitiitira dete mboriya kusazovariniko nehanda nyakasikana vanhu vachidya nhoko dzezvironda nekuti nyika yedu yasvika pakaoma. Asi chiri kundinakidza ndechekuti nyika yataura kuti enough is enough. Vanhu vataura kuti it's now time for change. Masvingo muri kutiko? Ndandiri kugokwe vakati ngapinde mukomana ndaenda kubhinga vane chitonga chinonakidza vanoti nganjire murombe zvinorova mukomana nganjire ngapinde mukati saka vakati nganjire murombe ndikati ndinonjira kana Masvingo mukati ngapinde mukomana ndinopinda chete. Masvingo muri kutiko? Masvingo muri kutiko? Kuno kuMasvingo kaya ndisina kupedza nguva ino kuti nguva yedu yapera. Tichibva pano tine musangano watinawo nevamwe vakuru venharaunda, asi chinongondinakidza kwatiri kufamba ndakaenda Gokwe zvikanzi wazadza ndokubva ndainda kunoti dzasi kumarondera vakatozoda kupona nekurambidza musangano. Ndava nyika iri kuwirirana nesu ende ndiri kuzviziva kuti vaMunangagwa nyaya yavo ndeyekuti kana vachinge vakombwa zvavo zvinovawisira mumhirizhonga. But mirai muone, iwewe nyika une hasha indiri wenyasha, hakuna kwauruzoenda ini ndinokupedza ndiri pamabvi murunyararo hausi kuzondigona. Handina bakatwa utano muse handina dofambana handina dofambana maoko
ndopambana ndopambana andina andina ndopambana kufambana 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 atina atina tofambana. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Notenda. Yellow, yellow. Yellow, yellow. Ndanzwa nyaya yataurwa nemudetembi pano. Chakotaura nyaya shoma shoma. Nyaya yataurwa nemudetembi yandirwadza. Inyaya yemhirizhonga. MuZimbabwe mhirizhonga idhimoni. Nyika inoi inoita kusumudzirwa dhimoni iroro remhirizhonga, kudeura ropa, kukuvadzana. Kune dzimwe nyika vanhu vanokonana pamaideas. Inoita a clash of civilization, a clash of thought, a clash of ideas and values. Kwete zvemuno zvekuti kana ndakukunda kufunga tsvimbo mugodzi, ndakukunda kufunga batai murove. That is primitive. Vakomana veZANU-PF nevasikana veZANU-PF, dzidzaiwo patiri kuti hondo patakarwa hatina kuita hondo yekuti hondo pakati pedu, hondo yanga iri yokurwa nemuchena, kwete kuti hondo urwe nemwana wamai vako, kana kurwa nemukoma wako, kana kupisira vanhu musha, kana kukanganisa vanhu. Ada pake ngada pake. Iwe ukada ZANU-PF wada pako pakaora, ini ndikada yole ndada pangu pane uchi. Munhu nemunhu ngaine pake. Sarura wako ikadea daya anendoro chena, wasarura Munangagwa, wasarura Nhamo, wasarura Chamisa, wasarura Rugare, wasarura Mufaro. Tinopinda here, tinopinda here, tinopinda here, tinopinda here, topinda here, topinda here, topinda here. Rotenga. Saka haiwa iyo nyika inoi. Notenda, notenda. Masvingo ndakunzwai. Ndoda kutaura zvinhu zvitatu. Iyo vhiki iri kuuyai. Chakumbira vafundisi. Chitatu. Chakumbira vafundisi tite a National Day of Prayer and fasting for the by-elections. Nekubata dhimoni re-violence munyika muno. Vasingana mate aiwa. It's okay. But vanonamata maZimbabweans, Wednesday, let's have a Wednesday yellow day. Tichinamata tiri kwatiri takatsanya kuti baba muZimbabwe hatisi kuda mhirizhonga. MuZimbabwe hatidi munhu anofira politics. MuZimbabwe hatidi munhu anofira an idea. MuZimbabwe hatidi munhu anopisira musha mumwe munhu. Atiri kutendai. Munowira nene here ipapo. Akanga achitaura hana plan. Ngatipe plan. Kwewo
vanodire plani kumuna asina basi. Vanoziva kuti game yese tinayo nyika inoyi mukati pamukana atiite 2 weeks tisatagadzira zunhu kungosvika toti apa mbavha mirai kuba apa zvipfukuto mirai kupfuta apa imi mujuru mirai kuisa mujuru togadzira nyika yofamba yaenda mberi nokuba maoko akachena hatidi chibhakira chakafunda corruption maoko ngaachene chigunwe chine simba kufambisa nyika yedu kusumudza nyika yedu Mwari ari mubatsiri isu takabatana nyika imwe chete vision imwe chete sadhake naAfrica zvichitibatsira. I want to tell you this country will be jewel again. Zimbabwe will be jewel again. Saka aiwa tauya pano vanenge vachiti hana plan vachituma tuapana to manje plan handisi kuzokupai mama jaira kukopa dofo rinotemba kuvhuna penzerai number 1 gore rino handisi kuzokurakidzai pane penzera yangu takamirira utapinda togadzira kutsuna chete nyika yofamba zvakanaka. What are the issues in Masvingo muno? One of the oldest cities but the least developed. Marobots makazotoawana manje ma high rise buildings makatozoawana manje ndofunga tinoverenga mangani inzwaika mangani high rise building ingani ko TV yenyika ingani ko party yakatungamirira kubva muna 1980 ingani ino inyika hiyo. Yellow. Saka aiwa Masvingo. Maissues enyu tinoaziya. Chokutanga inyaya kurestore this city as one of the ancient cities. Batokudzorerai kuti tikupei mukana wenyu whereas we are going to develop other cities. Vanapulawayo as a making sure that they are there as a hub industry. Kwerinenge is an administrative capital. Muno Masvingo toda kukusumudzirai kuti muve the hub yema logistics nenyaya kuti you are strategically developed. But not only that, tinana CCC zamakavimbiswa mukoma wangu atosvika pane imwe election achingoti 2013 ndiye ndiripo uchiitai mukoma. Unenge uchipo hako asi kwete muhurumende takuda shanduko. CCC yaiva one of the biggest employers muno, vana dairy board one of the biggest employers, mashava yakandairi one of the biggest employers. But onai zvavanoita chese chavabata chinomunywa. NRZ vakabata yaparara, Zupuko vabata yaparara, Zinwa vabata yaparara, chese chine zeti chete zeki vabata yaparara, ZBC vabata, Zanu vabata, Zesa vabata. Kuzenda rapita imega moda ndikuwadzisa ikona Ziva vabata, mazinzo zirutarwa nemaZimbabwe chese chavabata chinopara. Vakanotora makambani emashava vachiyapa kuna gwara dzimba. Onai vanhu vabuda mabasa demakasiya ari mumaoko evaridzivayo. Musatora property dzevanhu. Ndo chimwe chinhu chandichaita muhurumende yatinotungamira citizen government. Hakuna munhu anotorerwa chake. Property rights are going to be observed. Kana uchida kubata chinhu chemunhu unofira mujere. Saka Masvingo
nyaya pachingwiza vanhu are displaced kuchingwiza, vanhu vakabviswa kuchilonga, vanhu vakabviswa pano pachireza kusvika kuchecheche kuenda kunana Chipinge nemaprojects asingazikani kuti ari kubenefita nyika here. Isu takataura tikati Chipinda musanyebera vanhu, ndimi vanhu vari kushanda nemunhu waSmith. You are using Smith's laws. Kubva kunyaya dzemutemo wokudzvanyirira vanhu muri kushandisa mutemo yaSmith. The Communal Lands Act yatoda kuchinja tichingopinda inoti munhu haana kodzero dzokumusha kwake paakazvarirwa nematatiriguru ake. Yeti munhu ari kuharara, ari muborodhero, ari mamucheke ane stand and haabviswe ipapo. Isu we are going to change that. Paunogara nemadzinza haubviswe nehurumende, haubviswe nemunhu, ndepako gara kusvika waguta, gara ndo inonzi nyika. Ndakanzwa ari kunyevera vanhu mumaruzevha. Chamisa akapinda munotorerwa minda. Munoziva here kuti ukaona uchiti ina handinzarwo wanzarwo, ukaona uchiti haapindi wapinda, ukaona uchiti haazadzi wazadza. Saka vari kuti Chamisa uya hafe akapinda anokutorerai minda, vakagara mumapurazi chenjerai. Ndaibvunzwa nevagari vemumapurazi nezuro kwandandiri, ndikavaudza kuti farai mufarisise, vhui nhaka yedu iyi, hakuna munhu anodzorera munda kuvarungu. Land reform is irreversible. Akatohwa munda wakagara ipapo, gara. Chatiri kuya kuzokupa maroads, chatiri kuya kuzokupa kuguta, chatiri kuya kuzokupa ma-extension service, chatiri kuya kuzokupa kugara nematitle deeds ako. I'm saying it here in Masvingo. Feel free. Vakapuwa minda, aiwa garai nerugari. Vaya vakapuwa minda yakawanda mitatu mina. We are going to rationalize. Waita munda wanu kuti vanhu vese vawani. But land is our heritage. Isu takasiyana nezanu kuti wose akapuwa munda toda kukupa ma-title deeds. Ivo havakupi ma-title deeds because vanoti musangano ndio title deed kuti vagokubvisa kana vasina kuwirira newe. Once we get into government, title deed kwauri mugari, pawakagara ndepako, hapana anokubvisa. Hurumende yavaChamisa iri kuya nemudyandikere, gutsa ruzhinji, mutakunanzva, utapitapi, uchi, kuti iwe ugare zvakanaka, nyika isumuke, Zimbabwe isumuke. Ndakaona Mines and Minerals Act. Munozviziva here kuti pama-exports atinoita munyika muno 92% tiri kuexporta ma-raw materials, 92%. And pa 92% ipapo 70% ma-minerals edu, chrome, platinum, iri kungoenda isina iri raw. Yonopolishwa kunoisa mabasa kuna na Antwerp, yonoisa mabasa kuna na Dubai. Under our government, hakuna mineral inobuda muno mboda muno. Kana uchida kita gold mukwekwe, ita finished product mukwekwe. Kana uchida diamond, ita finished product mamtare. Kana uchida lithium, ita finished product babikita minerals. Vanhu vawane mabasa, tiwane nyika ifambe, nyika ito isumuzai. Ndipei muone, ndipei. Dipei Masvingo, dipei muone, dipei. Tingatedzera wemukomo. Mukoma wangu. Chimbombira drone renyu avana. Mukoma wangu. Angari muhurumende kubva 1980. He is the longest serving minister. But ukatarisa kuti mukoma makaite ichinobatika chikore akatombomwa dhiziri, akaba dhiziri baba akavaka zvimwe zvimusana zviya, zobwa akaitawo zvaakaita, vana mavhaira vakaitawo zvavakaita. Iwo wakaitei?
ikazvino kuzaya vision 2030 aiwa mukoma atidi takakupa nguva nenyika kuti uigadzire hapana chakabuda chitipawo mukana tifambise mberi iko hatingambokuregeri nemakore awanawo baba wenda kunobata gejo isu ana tiri pasi pemumvuri nyika inoda vafana vechidiki vanoti vachitaura zvirungu zvinonzwika vachitaura vanhu vanoona apa pane munhu vachitaura pane mukomana Afrika ine mukomana Zimbabwe ine mukomana ndataura nyaya yechingwizi. They have been displaced from their places. In our government, hakuna kana tine national project haungobviswi tinoita ma-consultations. Tapedza ma-consultation tokubvunza kuti what amount do you want us to compensate you with? Because we have inconvenienced you. Ende kana tadaro kana ukasawirira nesu une right yokuenda kukoti as a citizen action, class action. Kuramba kuti hurumende haigoni kutibvisa because we must balance my personal rights against national interests. But that has to be done. Ndichiremekedza nyika zvinoitwa chete nemukomana. Opinda here mukomana. Opinda here mukomana. Opinda here vakomana. Opinda here vasikana. Vazhinji vanoti muri kuti ngapinde mukomana muri kutaura nezvemunhu wani. Aiwa. Kupinda kwemukomana is a philosophy, is a change language, is yellow language. Kuti mukomana akapinda magetsi agadzirwa, mukomana akapinda fizi yaachipa. Makaona mukomana akapinda pana HHR. Ike zvino vanhu muZambia vari kutapirirwa nokuti vakagona kupinza mukomana. Pinzai mukomana. Aiwa. Kunzi kwati nganetswa nenyika yatinosumudza mangwanani takapinda biti takapinda tisina kana dhora muinclusive takazviita munyika muno mamusina kana serofoni tikakupai tikati veduwe muchafudza mombe nemaserofoni zvikana Mugabi Chamisa uchatirovesa nevanhu ndikati paka state mudhara iwe uri munhu mukuru miromo yavakuru haiwiri pasi asi yevadoko haipotsi mira uone game. Hamuna mafoni eroko. Hamuna mafoni eroko. Asi mugoona pandakasira ndipapo hakuna wakazomboita dai tati chiripo isu ike zvino kwakufana kuva neinonzi ubiquitous connectivity. Uri mugomo connected, uri mubako connected, uri mutoilet connected, wakawanda uri ku big house connected, uri ku small building connected. Because kuna kusina network ne connection ka. Mafarirwa aitwa na mdarachi minaba napo hapo wamshemushi. Toda kuti nyika ifambe isu tine infrastructure master plan yatinayo. Tichingopinda nyika ino munoona zvainenge aita zvemigwagwa zvaanotaura kuti atazoita mashoulders tavaka Bulawayo to Harare tavaka Masvingo to Bed Bridge kuvaka ero isu toda kukurova ine 8 lanes kuinda Harare kana ukanga wabuda murodi unenge uri murodi ukabuda murodi unenge uri murodi ukabuda murodi unenge uri murodi. Unonzwa vanhu vachinzi kwaita head on. Head on accident is evidence of primitivity. Hakuna munyika mchatalanzi kwaita head on, it means the road is narrow. It means the government is inappropriate. It means that you have a wrong government in office. Kana mchida hurumende inokupedzera matambudziko zvaitai mukomana. Opinda here mukomana. Nhasi ndangouya nyaya yekupinda kwemukomana ndoyaninayo pano. Unomunzwa ndakutopedza izvozvo. Matiko muda kugara pano.
Masvingo okuti ndoba munonesa kaka. Chaura nyika yedu inyaya yokuti ku local government vari kutaura achiti hai handiti kuenda kunosarudza. Local government yaurawa necentral government. In our government isusu hatisi kuda kuti paitwe makansela chete pasingasarudzwe executive mayor. Toda kudzorera executive mayor anosarudzwa nevanhu so that ari accountable to you. Kana atadza momubvisa, kwete zvokuti minister anenge ari ku local government is behaving like the minister of ministers or a minister of mayors. Right now unonzwa Mnangagwa achiti malocal authority havasi kufamba zvakanaka, havasi kufamba zvakanaka vatadza. Takakuudzai haugoni kutaura munhu anokama mombe kuti sei mukaka usiri kubuda wauraya mombe yacho. Mnangagwa wakauraya mombe, hurumende yakafa, nyika yakafa, chero pakagona kukama una chaunokama nokuti hapana chiripo, mombe yakafa. Asika takati tichienda mberi toda kugadzirisa nyaya local government. We want to review the Local Government Act. Topa simba kuma local authorities nekuma citizens. More the right of recall. Todzorera simba kwa murimi kwete kuti maricalls anoitwa sezvatakaona a political party inoita recall council akasarudzwa nevanhu. Izvozvo is a travesty of justice. Because kuti mumire kuvhota isimba ramapa, vatungamiriri mombe yekuronzera kama wakaringanzira kwete kuda kuabuse vanhu. Newe Mnangagwa utaru Chamisa hapindi, newe uri mukazhuwaru wakapinzwa basa. Indoda kutopinzwa basa pa wakapinzwa ipapo, iwe unakupinzwa wakatora, asi ndoda kutipinzwa ipapo. Ndoba ndiri kutipa mukana uyo. Opindara mukomana. Corruption, corruption, corruption. Chaura nyika ino corruption. Munoziya kuti pagore 1.8 billion iri kupera ichinda kuma illicit financial flows. Munoziya kuti about $1 billion iri kupera ichidyiwa nevashoma munyika muno. Mwari haasi benzi, Mwari haasi munhu asina kukwana, Mwari haasi chidhakwa. Paakasika nyika, nyika neimwe yakatokwana zvikafu yakakwanira vanhu. Nemhino dzedu dzakatokwanira nemhepo yatakapuwa. Asi kuna ane mhepo yavava kutora nekuti mhino vakudza kudarika dzavakapuwa naMwari. Corruption ndo yauraya nyika ino. Corruption yauraya nyika ino. Ina handina chemunhu chatinoba chatakaba. Tichipinda munhu aba muhurumende anofana kufira mujeri. But kana uri baba uchita basa rokunombora mukaka, woti vana musaba mukaka vanonombora nepavanombora ufu wakavabata. Mnangagwa we vanhu vanongoziva kuti howe noora kutanga nokumusoro. A fish rose from the head. Kana ukaona vanhu vakaora kumusoro pasi vakaora. That's why ndakati mupatike zvino ku citizen movement. No violence, peace all the time. Why? Because we are not a violent people. Mutungamiri ndiye anodetermine the tone of a nation. Panga pana Mugabe nyika yarakidzawo zvaitoleretswa naMugabe. Pana Mnangagwa nyika inorakidza zvinotoleretswa naMnangagwa. Pana vaChamisa unenge uri mutakunanzva zvinonge zvitoleretswa nemutungamiriri nguva iyoyo. Opindara mukomana. Haiko tine munyama. Mabiro acho akaoma. Vanoba zokuba nemarara ese ndakazati vakatora kupomona. Kuba marara nesuweji. Apinda musuweji haakuba imomo. Aba marara ari kuba imomo. Zvose kunombora. Kova mwadye iko. Tichipinda vanhu vari kuita business deals are still above board. The first thing we are going to do is to review all my decisions which were not done in the national interest. And kana asiri kubatsira, we will reverse them, whatever the consequences. Toda chulu chinobatsira vana veZimbabwe, mari yenyu yakabiwa, goridhe ridzoke, diamond ridzoke, tivake zvipatara, tivake zvikoro, tivake migwagwa, tigadzire upenyu hwenyu, vakuru vaone mapensions. Kuti hazvinyadzisi kuti right now, my war veterans, anoramba achingovhetwa every year. My elections akiti no vetwa tiri kuvheta. My elections apera, vetting yapera, no mari. My veterans are
kana chimbwido zili wako, kana mchida rugare pindai nemukomana muone zvandinokuitai. Vetting yakaitwa kare, muri kunyimwa mari muchitambwa chitsotsi, but mukati pamukana tinogadzira nyaya inokurumidza. Opinda here mukomana? Zambia yana H 6 yakatanga ina kaunda, ndobva yabva pana kaunda, ndobva yaenda Chiluva, ndobva yabva pana Chiluva, ndobva yaenda Banda, may his soul rest in peace, ndobva yaenda pa number 4 mwana wasa, ndobva yaenda pana Sata, ike zvino yakaenda pana Lungu, uiwo H7 god, ike zvino izvi H7. South Africa yakaita independent 1994 pana, yakanga ina Mandela, waenda, ndobva papinda Mbeki, waenda, ndobva papinda mukomana uyu. Before Zuma, Motlande, waenda, ndobva papinda Zuma, waenda, ndobva pauya aripo eke zvino. Muno muZimbabwe, 1. Pakapinda vaMugabe wana kubuda, vakabudiswa. Saka ndo vachirimo nanhasi. 1 kubva 1980. Kana mavhiri emota anochinjwa 1. Kana muriwo mumba munochinja usavi 1. Kana rutivi rwokurara munochinja 1. Zvino nyika imota hairwadziwi nedivi yekurara nedivi rimwe roruboshwe reZANU-PF. Chinjai divi, chinjai divi, chinjai divi, chinjai divi, chinjai divi, chinjai divi, Masvingo, chinjai divi. Opinda here mukomana? Indapedzai. By-election. Takuenda by-election. Aisusoza kuti by-election whether tawina 1 seat is a victory. Both triple C iri kutanga pasha. We are starting from 0. Pane nyaya yedu takanangana nepamuchato mukuru. Ayama steps kuti tiri kupractice pa 2023. Patiri kunopedzerana neZANU-PF pa 2023. Ndoda kuudzai chokwadi, chero vakachinja candidate naza mudhara munangagwa kuti mukomana anondikuwadza. Tsvagai mumwe. Boza abweza manje. Muziva kuti game munopinza here mukomana? Ndonzwa hangu mamwe wo veterans, vana vaMutsvangwa nevamwe vana ndimuhlanga vari vachitaura no isusu hatizobvumi. Aiwa mukoma Valerius Vanda, one of our greatest generals. Masoja edu makarwira Zimbabwe, hamuna kurwira ZANU-PF. Makarwira nyika, hamuna kurwira munhu. Bvumidzai kuti anodikwa nevanhu atungamirire. Opinda here mukomana? Don't worry kuti the liberation struggle is going to be in jeopardy. I can defend the values of the liberation struggle better than Mnangagwa. I can defend the values of the liberation struggle better than any comrade in ZANU-PF. I can tell you kuti nyika inesu will not lose an inch to any foreigner. Isu hatisi kuzobvuma kutorwa nyika yedu, migodi yedu, ndipinzei muone. Ndopa muchaona kuti panenge pane mukomana. Opinda here mukomana? Saka ma-elections aya, pano vari kuvhoterwa makansela. Handizwe? Asi ndisandaindako vakanyoresa kuvhota ndapa. Haiwezva. Makanyoresa here? Citizen kunovhota. Citizen kunovhota. Citizen. Kana musingaimbi ndakutoenda kumba. Citizen kunovhota. Citizen kunovhota. Citizen kunovhota. Citizen. Nyika inovakwa nevhoti. Takaenda kuMozambique, takavaka nyika nepfuti, takaunza nyika nepfuti.
futhi asimfuthi isayawuya ivote uzari paside pako kuti enda kunonyoresa kuvota kana akanyoresa kuvota muze kuti enda unovhotera shanduko kana avhotera shanduko ngaende kunodifenda vhoti yedu haike zvino handisi kuzobvuma gore rino anoenda kukoti ndimunangagwa achindabirwa ndoda kumurova gete to gete 90% opidara mukomana muri kuvhota here muri kunovhota. Those who are going to vote for change, may you show me by raising your hand. Those who are going to register to vote and defend the vote by show of hands. Murugu votere! Murugu votere Masvingo! Murugu votere Masvingo! Thank you. Chatangane by-election Mswa 26. Chema kansela ari muno. Makansela uya pano. Uya pano makansela ari kuvoterwa CCC pamasi matatu. Aiwa, musadetsane munhu aiwa. Vakomana security. Hatidi munarega violence ipapa. Munhu nganyarare zvakanaka. Kana asiri wedu muise maoko emapurisa, munhu harohwi, okay? All right. Maona kama kansela enyaya. Maona kama kansela enyaya. Uyu munomuziva here. Leadership is not about the self. Leadership is about serving the people. But because I take the blame of my lieutenants on. Vakasanyira vanhu vaviri, imi muno Masvingo munoziva munhu akakunakirai. Handizve? Apa pakati pava. Handisi kuzotaura kuti uyu vhoterai ningi. Bozwa nenda musavhotera ndaimposa. Imi munoziva vhoterai vamunoda pavaviri ava. Asi topana kuhina siti iroro. Mazvizwe? Saka iyoyo ndapedza. Musanetseka. Topana kuhina siti. And hatidi tisu takaita problem. I will not come and ordain one person. Mese muri vaviri batsirana kana muri vanhu vakangwara. Tsvagai kuti anodikwa nevanhu ndiani onovhoterwa iwo kamuchida kuva musangano uyu panopera ma-election. Otherwise you will not be part of this great movement. Muri kuzvizwa? Muchibva pano mogadzirisana povhoterwa anofana kuenda mberi. We don't want confusion. We want love. We want oneness. Zvinhu zvedu zvofamba. God bless you. God bless you. Thank you very much. Now, regandi pedze nyaya. Ndichiti kune nyaya yemadouble candidates inomboya sei. Going forward, taisa ma-mechanisms. Hakuchasainirwi nevanhu vakawanda. Takumeka sure kuti kusainwa. Vana mai garai pasi. Yes. Sit down. Sit down. Kana vasiri kugara pasi, ngavabva havo panapa pamusangano. Sit down. Order. Yes. Sauya panapa makati ningi ndiye anofana kupinda. Shanduka muZimbabwe. Baba ndichenga ose mananga apana risina mhodzi. Zada kuya baba vati ndoda uya mana makazvitadza mega. Baba unoda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Gadzirisana ikoko zvinhu zvedu zvifambe takapedza basa. You know what has to be done. Ndakutaura nyaya kuti chinombozi CCC chi nhasina chinja mubaka. CCC yakakosha kuti muzive kuti is not just an ordinary political party. Vanoda zvigaro nemadhimoni amamuna waya ekungotsuka hakuchina kuno kuyelo. Hakusisina nyaya kuti candidate anosarudzwa nepolitical party structure. Candidate
makandidate akubva muma-citizens. Tiri kuuya kuzokubvunzai ndi munotiudza kuti pa-MP toda nhingi anoshanda nesu zvakanaka, kwete zvestructure asi kuti anotumika, anosvikirika, anodika, anogara nemi. Takaziona zvatakaita nevamwe vatakasarudza vakasasvika kwaifana kusvikwa. So we are bringing a citizen-based program yekusarudza MP wenyu nakansela. Munowirirana here Masvingo? Patiri kuenda kuby-election muri kunovhotera makansela edu here? Muri kunovhotera paiko? Pa-CCC muri kunovhotera paiko? Ipapa vamwe vari kuti ko tine ma-MP kuparamende here, tine makanzura kukanzuro here. Aiwa, takutotangira ipapa. Chatiri kuita ndechekuti wakutanga kuti 1, tikaita 1 kansela pa-by-election we have 1, tikaita 1 MP we have 1. Takamirira kuti zadze duro redu ne6 million votes pana president. Vamunangagwa nonga vanoita 1 point chakadeno. Toda kurova mudhara munangagwa zokuti havana zima results. Vanofana kungogomera, zeki ngaigomere mavhota. Tizozongotaura takupemberera goro rino hativhoti toenda kumba, tiri kugara pa-polling station takamirira kuti vhoti yedu iverengwe. Ine ndatova pagedhere pa-status ndichimbomirira kuti maketeni avagadzirwa here. Mukomana upinda here? Masvingo oye! Kana iri program yenyika, tiedzei muone what we are going to do. We will do what has never been done for Africa. Zvamuri kuona zviri kuitwa mune dzimwe nyika, vanopedzisira vakupotera kuno tasumudza nzvimbo yedu ino. We have a new great Zimbabwe vision. The blueprint is going to be unveiled to you very soon. Inotaura what are the pillars of our new government. Isu tinogadzira nyika chop chop. Nyaya taurwa nabiti, hatirambi tine US dollar. US dollar inongova bridge rokutiende kucurrency yedu, which is going to be the strongest currency in this country, in this world. Tichaita mari nokuti hakuna nyika isina mari yayo. Asi toda kutanga tagadzirisa nyaya yegold. Tounganidza gold redu, which is the gold standard. Togadzira zvinhu zvedu, mari haidyisa mushonga wemusana, munhu haadyise mbwire mari yenyika. Munhu ngaazvibate, ava nehana. Kana matipinza isusu, nyika ino inofamba, munhu wese ogara pasi, munhu kuzvizwa here? Are you going to vote for change? Yes. Are you hungry? Yes. Do you want jobs? Yes. Do you want jobs? Yes. Do you want real money? Yes. Mukomana ngapindi? Mukomana ngapindi? Masvingo mandidadisa. Dzokerai kwamucheke, dzokerai kurujeko. Munovaudza taona mukomana akagwinya, mukomana ari kuti ndopinda chete. Chero vakaita se mukomana ariko, mukomana ndewenyu. Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? Rujeko oye, voterai, mukomana apinde. Masvingo oye, voterai, mukomana apinde. Sumuka munhu weZimbabwe, sumuka munhu weZimbabwe, voterai mukomana opinda here. Thank you Masvingo, I love you. Madadisa, mauya neuwandu hwenyu, God bless you. Thank you very much Nokutendai, maita basa. Thank you Masvingo. Matidadisa we mucheke, matidadisa we rujeko. Thank you. Nokutendai, mazvita Masvingo. Tinokutendai nerudo, maita basa. Thank you Achibaya, well done. Tinokutendai, maita basa hama dzangu. We love you. God bless you. God bless Zimbabwe. Tinokutendai Masvingo. Mirai pamuri papo mandidadisa nhasi. Hatisi kuzomira kuenda mirai ipapo. Ndanzwa kuti ndofana kunamata. Asi tisati tanamata tinoimba Ishe Komborera Africa. This is our African anthem, the citizen movement anthem. Ishe Komborera
Thank you, Masvingo Ruoko, takasumudza mudenga to our God. Munamato atiri kuita munamato wenyika. Munamato andakukumbira nekutendedza kwandaita nemurizi weupenyu. Ndokumbira wese ari kufamba omira kuremekedza denga. Nyika haigoni kuva nyika isina baba ari kumusoro kudenga. Part of what we are going to do patiri kupinda muhurumende is to bring the country back to God. If you are afraid and you fear God, you will never kill. Nokuti munhu akasikwa nemufananidzo wababa, munhu akasikwa nemufananidzo waMwari. Ukarowa hama yako warowa chisikwa chaMwari. Isu tine runyararo nokutenda. That's why ndichida kundichitenda ngatikota museuso wedu tinamati. Baba vari kumusoro kudenga tinokutendai. Makanaka nguva dzose munyika yeZimbabwe. Onai Baba, handisi munhu ane simba rakanyanya. Kana mumwe handina simba rinobva pandiri. Vandinorwa navo vanogara vari mun'anga. Ini ndinogara ndiri pamabvi. Vanhu handiri kutungamirira vauya. Vanhu venyu vanoda runyararo, hapana chavavinga. Vanga vachiziva handigoni kuvapa mari handina. Asi vanoziva kuti wandinogona kuvapa ndiMwari wavo. Imi Baba muri kumusoro kudenga. Baba ndakumikidza sarudzo dzemunyika muno. Politics dzemunyika muno. We are going to give this country back to you, God. We are going to give our economy back to you, God. Our resources back to you, God. Our land back to you, God. Ndimi Mwari wemunana, makazviita nana Moses vachikakama mukafamba nawo. Tsvangirai wakanga achikakama mukafamba naye. Vana Mugabe makafamba nawo kusvika pamakavasiya. Baba, fambai neni ndichifamba neboka renyu. I will come before you, my Lord, to lead your people. I will lead them into happiness. I will lead them into freedom. I will lead them, oh my God, into peace. I will lead them, oh my Father, into humility, into submitting to you. Holy Spirit, take over. You shall be the government, the advisor in a new government. I thank you, mighty God. Bless them, bless Masvingo. Let this be a land of peace in Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Masvingo, I love you. Thank you, Masvingo, I love you. Open the Ramkomana. Thank you, thank you, thank you. Mushure meku aone kwaku sitare MDC rakange rasvibiswa nemangu kudzora kumichina upene vangwe saka kana mave kuzoenda kulofoti munofanira kucherekedza kwazvo.